Mskana, aisiba maza sambe. Haya. Ngapasa chikafu chakuja aje? Wapi chikafu kwa waje? Mjabwera umuno, bweresa. Zambia. Kambia. Boşa. Uriretire handredzi? Tinana handisi. Ndanzwa watifonera uchiti une dambudziko. Dambudziko rawinaro ndirauti unitaure kuti rakatanga sei ende rakatanga gore ripi, ende muprocess imomo ndezvipi zvimwe zvawaita zvaunoremember zvaunoziva kuti aiwa izvi zvandiri kuita kaizvi ndio inonzi Satanism. Okay, zvakatanga when I was grade 6, 2014, 15. So only this other teacher vaindi this person to primary school. So vangotanga vachinditi patients yotakuru mabooks and patient do this for me, do this for me, then this from my book more and stuff. So after that, there's this other day, she's storeroom, and then before look at the storeroom, like the storeroom, look at my books, in my students. So while look at that all, Baba pisa yempisa, and then for tanga kundi bata. Vakabvisa hembe vakasara naked. Yeah, for salary naked. Ne brand pin vakabvisa kuti vasara nazvo. Everything. And then baba vatanga kundipinira uniform yangu ende nemapatani pamberi. Vatanga mupisa. And then ndakabvunza Ndakajoiniswa, what are you doing? She can say, shh. Don't say anything and make sure that you won't tell anyone. And uka scream out. Ndokuraira muno. Kutobva fira panapa. So when vakabva ndipisa zvese, my uniform, my pant, ndakapfeka nepasta, vakabva ndipisa nepasta. And then avatangwa ndibata-bata. Bata, and then after that, she had sex with me. So
after that vapedza kubva ndichienda kumba, make sure that auze anyone waunogara nawo or even anyone, because ndinokuuraya. I can do anything. Then ndabva ndatoenda kumba, I kept quiet. And then the next day wabva vatondichiedza munhu wese aenda kubreak, wabva ndichiedza muclass, wabva nditi, hey, how are you, how did you feel about yesterday? Then ndamboramba ndakanyararira. And then after that tatopedza chikoro, takakurumidza kupedza. It was around 11. I'm sure it was around 11 because tapedza na 1. So takakurumidza kupedza, vaenda neni kumba kwavo. And then she did the same thing. What did she do the same thing? Like, vakaenda neni kumba kwavo. And then vatovhura gate, like gate rebamba kwavo. Vangova nemota. Musani ndewemo? No, waterfalls. Waterfalls. Vangova nemota, vatovhura gate ravo, and then she closed it. Ndiri mota. And then vatodrive off. Vachienda kune imba yavo, because pamba na driveway, very big one. So after that vato nditi yachiburuka vandimupa. And then vabva door rekutanga, like the front door ichipinda. Then she closed it. Vabvaenda neni kubedroom kwavo, and then she closed the door. And then vabva nditi remove your clothes, vabva bviso dzavo again. And then she went on bed with me and she had sex with me. And then she kept on doing that until ndapedza grade 7. And then form 1 ndakudzapa Jostack high school. Vakabva vambouya, ndakangoona chipfura paokay vari mumota mavo. And then vabva nditarisa zvesvo kuti ndakuona. That's where you are learning pachikoro panopakudzidza. So form 1 the whole term vangoyaka 1. And then form 2 vabva vazouya, vabva vandoona ndichitofamba ndichitoenda kumba. Tiri maform 2 taipinda makuseni, so taikurumidza kupedza around 1. So from around 1 vakabva vauya, vatondoona ndichitofamba ndichitoenda kumba. Vatonditi get in, then ndamboramba. And then varamba vakanditarisa, zvoramba vakanditarisa zvezvi. And then it was like vakandi brainwash here. I don't know what she did. And then ndabva ndatopinda mumota mavo without even refusing after vanditarisa kudaro. And then vatoenda neni kumba kwavo, toenda neni kumba kwavo kuwaterfalls. Vatotanga kuti, hey, I missed you so much. And then vatotanga kunyengera nezvinhu nemari and stuff. And then she started doing the same thing again, having sex with me. Vazondidzosa around 4 kumba. So this happened form 2. Yeah, form 2 the whole term. Because form 3, and then form 3 first term, second term. And ndinakuzoenda paJostack, ndakudza kuMutare girls high. So before ndaenda kuMutare, ndakamboendeswa kunonzi Musasa project. Ndokwa ndakamboendeswa. After ndataura the same issue after that the same issue kustodat, and then nipa CBC the one in Bari. And ndataura izvozvo, and then pabva vandirefer kuMusasa project. Then ndinogara ikoko for about 3 months. Then I came back. So that is what happened. Wakazopedzera wati wakaenda form 1 to form 4 chikoro chinodhani? Ndinakuzoenda form 4.
like andinonyora form 4. Oh, okay. Pawanga uri kuchikoro zvawanga uchitaura izvi maizvitere nevamwe vasikana? No. Taisamba zvedu. It was just me and the teacher only. I don't know kana vanga vane other girls vanga vana. And kuti iwewe nemamwe ma-students, ma-female students, No. hapana zvamaita? No. Saka zvimwe besides izvozvo zvavaikuitisa ndezvekuita sei? Zvanga zvingori izvozvo chete, nothing more. Saka ticha avari kupi? Ndinyasoziva hangu ipapo kuti vari kupi right now, because pakamboendwa kumba kwavo kuwaterfalls kwacho muna Shelbourne Road. Kumba kwavo patatosvika nemapurisa yazvikanzi panapa pagara munhu akadaro, of which every time patatoende ikoko ndaisvika pasi tombonaka anyone, not even a kid, not even a dog. But patikaenda nemapurisa panga pane this other short lady yanga aripo, ndiyakati panapa pagara munhu akadaro. So vakabva vashaikwa. Kuchikoro kwavaiticha vanga vasisipo? Vanga vasipo vatransfer. Asi usingataurawo zita ravo, uchiri kuriziva zita nesenemu yavo? Yeah. Handiti kumapurisa vaiti mhosva ina ticha wako ndechi? I still remember how did they describe it. Oh, okay. Saka ukoku vatreka tikuendese kusafe house kumusasa. Yeah. Ndobva 3 months vazapera ndobva vangokurilisa kuti chienda zvako? Yeah. Pasina kana anything. They just gave me counseling chete. Counseling chete. Iye nezvekurwara? Yeah. Chii chiri kunetsa? Oh, okay. Like before ndarwara, like ndichigara ndega mutown. No. Ndakamboenda kune vamwe madzibaba so inguva tsvuku. Obva ati uenda uno ucharwara singaiti. Ucharwara uchirodzwa nepa-west pesa apa pa-blood pazasi peguvhu zvichibatana kudai so. And the sickness haisi kuzoperera ipapo chete. Ucharwadzwa futi nemusoro usingatomboiti. Obva ndipa namoto rinogeza. So the same thing yavakataura iyoyo, that's the same thing zviri kuitika right now. Like ndakaenda muma-periods, and then day 1 ndakarwadzwa singaiti, and then day 2 racho ndandabuda chinenge chinyama sort of chiflesh changobuda changoti hu. So pachikabuda peve ndakatombopera simba. So ndakunochinja pad ndandatochiona chitoripo dai, so ndakavhunduka, and then ndandatochitora photo ndandaratidza bun'ino wangu ndandati ndokumbira kuti mundiratidzire gogo this thing chandabuda. Hasinyasoziva kuti chii ichocho, but chakaita kuita flesh chaiyo. And then gogo anoti gogo akazoratidza kana kushova karatidzwa vatoratidza everything. So this brought me here. Wati wewe waigara wega mutown? Yeah. Chii chakaita kuti ugare wega at 18-19? Uchishanda kupi, uchizvichengeta nei? Okay, so my rentals, like rent, ndaitumwa neboyfriend yangu aizi muno ari kuAustralia. Ndiaindibhadhara rent. Ndakaita kumbanga ndakupa zviri proper, ndaangaita zvekutiza usina kumboudza anyone. And then boyfriend yangu ndiaindibhadhara rent, nditengera groceries and everything. And then later futi zvemanails. After that later zvemanails na 5 imomo. And there's other laundry mukati macho mune salon. So those are. Wati we kumba hauna kubva zviri proper, chii chakaita kuti ubve kumba zviri improper? Now kufunga kuti
Kokondi kwarimeza. And ngofunga kuti ndikwarimeza. Because already vangani vanini vangu vaitorwa already. Wati wewe rent yaibhadharwa nehanzvadzi yako ukazoti kuti No brother. boyfriend. Saka ari kupi zvinezvi? Ari ku Australia. Why boyfriend iri kuAustralia ndio yakubhadhara rent not brother? Not brother. Saka pane iri kwakambotsvaka help nekurwara kwauri kuita? No. Ndisati. Kuri kunzoona mukana wekuita face to face naTeacher, that female teacher airara newe, uda kumuti chii? Just says she destroyed my life. I wasn't even expecting it, but she got TK. So what I would just say is she has to go to jail. Even if she gets life in jail, I don't care. So help your business dating. All I need is to be prayed for. Kutindina material. Kurupoe. Yeah. Because kudala, like, I just felt as if I was initiated into Satanism. Doesn't then go feel out, but right now the same feeling is no longer there. So besides sex, chimwe chamaita chi naTeacher? It was just that. Alright. Teacher ivavo pane zvimwe zvavaiita zvavai kwesena unoti kuvabvunza, but something that is questionable, wakavatarisa sokuti but why is this person doing ABCD? Like party in Dombako, there's this at the door, a room of which I full right. And for sure, yes, I've made it you don't even touch this door, try to go for a moment. So I never did. So I'd question Max Kuti, why is it good? Manoti, I move forward. What's inside? Chichiri. I was even tempted to go to but wakazombodzokera kuna madzibaba engotsvu ukati urwere hwamuri kutaura uyoyi ndo wakuita? No, andina. But okay, waenda kune madzibaba munhu wamukwamwari okudza kuti uchaita urwere hwakaita so, and then what? Saka iye akakubatsira chipi besides kutaura kuti ucharwara? Vangonipa mutauro matombo ndinobata munogeza for 4 days. Ndokundiswa. Okay. So ndangoita sezvakataura. 3 hour party nokanda 2 acho kuma pazuva, and then 1 acho you keep it. So ndangoita sezvakataura 2 1 acho ndakazongorera ndangomisplace. Okay. You always have said kuti you just felt that you were initiated into Satanism. What are some of the things that you did? This is abnormal. I think Satanism here. Do I practice now? Well, like in 19 to Chikoro, I would look like they tell some my female teachers, and then I felt so attracted to them. So it was really weird, Kwandiri. So I just thought maybe she initiated me into that. So amuna zvenyu hauna kuzovaapproacha kana kuzoti no. Even nevamwe ma girls kuchikoro?